Advocate Fadzai Mahere achizotora mukombe muri Zimbabwe muzora nhasi tazoona kuti vanhu vese kunyange vanhu vachimusvora vamwe vachitaura naudzi kuti aiwa hana murume kana kudii tazoona kuti Fadzai Mahere aiwa ndi advocate anodiwa nevanhu kuadvocata kwaanoita vanhu vayo vakatora mashoko kuti Fadzi Totemba Naye Pazvose sandapinda mashoko abuda achinyogwa muzora nhasi aiwa ndoti subscribe like otina on the bell icon. Tinoona kuti Fadzai Mahere atora mukombe nhasi anouya achiudza mhuri yeZimbabwe mashoko kuti today it is your birthday. Anonyora mashoko kuti on this birthday my heart is filled with so much gratitude. I am gifted to be blessed with amazing family, a rich community of friends, warm colleagues, a job that I love, causes that give my love meaning and uncountable riches that are not money. Thank you God. Anoposta ma pictures ake samuri kuona mu video muchiona aiwa Fadzai Mahere ari kushaina vanhu vane vachimupostawo vatora mashoko kuti Fadzai Mahere tinomutemba pazvese. Fadzai Mahere ano advocate anotaura chokwadi zviri kuitika paground nyika yeZimbabwe chakanaka kana chakashata anouya achichitaura sezvachiri vanhu vazonyatso kubuditsa their gratitude kana zviri mumwoyo mavo vachinyatso kuona kuti aiwa Fadzai Mahere hedu vanhu mungamuseka mukataura zvamukataura but ndiyo vamwe vari loya kuna Nelson Chamisa vanoda chokwadi nokuti nyika kana tingazopinda mukenani ndo vanhu vatange tichiti aiwa ndo maleaders edu. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu aiwa musangano subscribe kulike pachino on the bell icon.